Pamwe pacho kana uchiziva kuti mapepa ako hana kumira zvakanaka, hapana need yekuti urambe uchisunda Walter Magaya aburitsigwa press release neUNISA ikati maqualification enyu hatisi kumaziva, vati ivo vane diploma rekuUNISA pamwe chete nehonorary PhD ravakapiwa zvakare kuUNISA ikoko. So zvabva zvangoperera musango. Nqobile Magwizi abva angowinawo with a landslide victory kuita zifa president, asi zvabuda musure mekunge zvigananda vakomana vanoita matumbu neIll Gotten Wealth vaisa nyaya yekuti vanogona kudonata 10 million kana Nqobile Magwizi achinge awina. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Nyaya dzacho dzakawanda, unopedzisira wakonewa kana kumhoresa vanhu vakakosha. Ndimika makatisvitsa pano 21,000 subscribers. Tinokutendai guys so much. So nyaya yafambirwa kuUNISA nevanozvigona. Maynard kuda kwashemanyowa wanyorera UNISA akati iye Vedway tipeiwo information ya Walter Magaya. Magaya ari kunza nediploma rekuUNISA ndobva azopiwa honorary PhD zvakare doctorate neUNISA pamusana pezvaanoita zvevhangeri. So pakuzo inquire apa pabuda nyaya dzakasiyana siyana. Hanzi izoni media inquiry ya Walter Magaya alleged UNISA qualification. Your media inquiry regarding the above has that reference. Kindly be advised that based on the details you provided, our system could not trust either a student number or date of birth of Mr. Magaya. This effectively means that we do not have Mr. Magaya as a student at UNISA. For further inquiries, contact senior officers Tommy Yuma na Edgar Ratelele. Varikuti ivo havana anything chinene kuita na Magaya. Oiri yatadza kuita minana masystem dena atorowa ne oiri. So zvobva zvangobuda zvakanaka, but aiwa hazvina kufamba zvakanaka. VaMagaya vakanga vanzi ivo vawinze madocuments avo ndokubva vaindisa kukanzi hapana orevhuru panyaya iyi. Pakuedza kusunda vakabva vati vane diploma reUNISA pamwe chete nePhD ravo ravakapiwa ikoko, asi vanozvigona vazviprovwa kuti no guys, it is not true. Ukuwo Vice President Chiwenga vanga vataura vakati pane vanhu vari kuita corruption, vane mari yakawanda, vari kutoshaya kuti voita sei. Vanoita matumbu with Ill Gotten Wealth neimmorality yakanyanyisa. Vakataura vakati ava vanhu vanonzi zvigananda. Corruption yavo panonopera 2025 ichange yavaperera. Speaking of which, nyaya yezifa iyi yanga ichiratidza kuti ine rumwe ruoko kuseri. Hakuzi kutenga here kwakaitwa mavhotse, because mukomana anonzi seWikinero akati iye kana murume anonzi Nqobile Magwizi akawina achapiwa Land Cruiser ye 200,000. Uye seWikinero vari kuti vacha oila mukati mezifa vachavapa 10 million kuti basa rienderere mberi. Asi kana umwe munhu asiri Magwizi akawina, aiwa hapana kana donation iri kuuya. Uko hakusi here kubva koutenga vanhu vari pavoters row apa. So iye ataura kati inini se spectator, I have carefully reviewed the candidates vying for Zifa's top position, reflecting on the needs of our footballing community at this critical time. Among the candidates, one of the names stands out, Nqobile Magwizi. This is one respected businessman with considerable expertise spanning finance, marketing, and sports admin. His track records include securing multi-million-dollar sponsorship for Highlanders FC, Dynamos, demonstrating a blend of competence and passion for the sport. Zimbabwe needs this caliber of leadership to transform Zifa into a world-class institution capable of revitalizing our football legacy. If Nqobile Magwizi wins, I am committed to making bold contributions to support his vision for football. To begin with, he will immediately go and see Victor. Guys, most what vari kunzi go and see Victor. Rakaoma. And he gets himself a brand new 2025 Toyota Land Cruiser 300 series worth $200,000, a car befitting the status of a Zifa president car. After Magwizi takes office, with his authority, I will also motivate the newly elected board members and all councillors countrywide. Each of them will also receive brand new vehicles, details of which I will disclose at a later stage.
Furthermore, and as part of my company's collective corporate social responsibility initiative, I will set aside the budget of 10 million in cash to sponsor ZIFA and spearhead the revival of football admin in Zimbabwe. These funds will be strategically directed towards grassroots development, operational excellence, and the sports commercialization. Further details on this sponsorship will, however, only be finalized and disclosed after Magwizi vacho wina and the inauguration of the new board. As I mentioned before, all of this will purely subject, it will be purely subject to Mr. Nqobile Magwizi being elected and the undisputed ZIFA president. 2015, ndakatombodonate kaine 1 million as a show of my full support to ZIFA under the then leadership of my brother Philip Chiyangwa Fidza. Today I'm ready to do it again, only that this donation will be 10 times better. I have no doubt that Nqobile Magwizi embodies everything that the football fraternity requires in the ZIFA president: integrity, experience, and unrelenting drive for excellence. I wish you the very best in the elections, and as we wait this defining moment, may the best man win. So ndo statement rakabuda before vaMagwizi vatora kapo iye. Pasina nguva aiwa pakangorohwa kani soft rigging naika mukomana ndokubva angopinda. Vamwe vakabvunza vakati ko mukomana anonzi Magaya uyu akapinda muchaita here donation kukanzi bodo hazvifi zvakaitika. Isusu senyika tati chingoti tiri kungokumbira a God given leader acha transformer the Zimbabwean president, the Zimbabwean football actually. Nekuti guys ka hazvibatsiri kusanganisa politics nebhora, hazvibudi. FIFA ikazvinzwa zvinhu zvinenge politics mubhora izvi hatizopiwe here imwe bhani kuti maybe ndinzwisisi nyaya dzebhora asi ndinoita sendinodzinzwisisa. This is soft rigging. Hakuna kansela weZIFA asingade brand nyuka. So the message is very clear. Vote Magwizi, iwe unoona Victor. Chizano guys chatopinda pese kapa. Indotovhota ini kutonzi kwa ndigo ndisi Victor. But anyway guys, tati tifanira kushandisa kuisa munhu achaita kuti bhora rienderere mberi. Pamagaya kavaka stadium vanoratidza kuti vanofarira zvebhora izvi uye vanoshandisa mari dzemupiro zvakare kuti bhora rienderere mberi. Vanga vakangoti nakira inga one. The candidate is already corrupted. The meddling continues. Let football be free from the kleptomaniacs. Aiwa ndo chirungu chiri kubuda netizens. C-section guys nokunakidza ikane voter buying. Some councillors will vote for him because vanoda mota. Madzibaba pamabhaiza chero muine mari tatokudzai. Respect our football. We need credible leadership. Not zvema vote buying izvi. Mari dzenyu munadzo tiri kuzvinzwisisa. Tazvinzwa but kwamaita uku ndokutenga football. Mazviita ku background. Nqobile uyu vanhu vanogona kusazomupa support yaanonida. Maybe angatozviwinira because he is a legit man. But fact yekuti matokanda tumwe tumari kugaizika aiwa zvatoshata. Tiri kungoti isusu tichapiwa umota rini. Not that we need the car, but tiri kungonzwa umwe achingonzi varambe voenda kunoona Victor. No need to go ahead with the elections. Dei mbakangogara pangota uko kunzi vakomana vezvigananda ava vatopindira. Saka imimi chingopai munhu mota. Zvabva zvangopera zvakadaro, opuwa nzvimbo yake, opuwa mota, makansela owanawo something, tobva taenderera mberi. Zimbabwean football stands at the crossroads as the ZIFA elections approach. Nqobile Magwizi ndiye akabekwa the same people who supported Philip Chiyangwa. Zvino raise my questions about repeating past mistakes. While promises of millions and flashy benefits sound appealing, isusu tinonida integrity, accountability, and grassroots development. Makanzela zaifara kuvota wisely. Vasina zvimota mumusoro mavo. But anyway guys, favoritism tichisa paside Magaya was the better man. Do leave your comments on what you think panyaya yedu yekuZIFA.